Right, mhuri yeZimbabwe, makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1, radio driver. Ndofunga paya paya ndakambotaura ndikati ndaita rombo rakanaka, ndasangana nasekuru parodhi, asi sekuru ndichazokushanyirai kudari kwenyu chaiko chaiko tizombokurukura. Ndinotenda kuti aiwa, nhasi ndashanyira sekuru Hungwe padare pavo kuti timbokurukura, timbonyatse kunzwa kuti sekuru Hungwe wanombozvifambisa sei, ndezvipi nezvipi zvawanobata. Saka regai nditore mukana wekuita hurukuro nawo. Sekuru, makadii zvenyu? Ndinosimba, hwakanzi upenyu? A, upenyu hwakanaka, sekuru. Kwakadii kuri kubviwa uko? Aiwa, kuri kubviwa kwakanaka chose. Naika. Right, tashanya sekuru, sematauriro atakaita paya, ndikati aiwa, regai ndisvikewo pamatare asekuru tichimbonzwa kuti sekuru vanombozvifambisa sei, zvipi nezvipi. Aiwa, ichokwadi. Right. Ndinopa kufara zvikuru kusangana kwataita muchisvika padare rangu pano. Ichokwadi. Ndofunga ini naha ndagara ndozivikanwa kaini kuti ndisekuru Hungwe ava. Saka ndafara kusvika kwamaita papi? Panapa. Padare panapa, ndo padare pangu pano pamasvika. Right, aiwa, ndinopambiri nekutenda zvikuru, sekuru. Right, sekuru, pane nyaya yandinoda kuti munditsanangudzire. Pane nyaya yeurombwa, zvekuti ngatitarise kuti munhu anenge akaromba kana kuti munhu akabata zvaakabata, zvichida zvinhu zvakutambudza mhuri, mhuri haisisina mufaro, zvinhu hazvisina kumira zvakanaka, munhu uyu haachadi zvinhu izvi. Munozvifambisa sei, sekuru, pane munhu akadaro? Ya, chinhu chekutanga chandira kutaura panyaya yeurombwa, pane vanhu vazhinji vanotaura kuti urombwa ndakapiwa uri mushonga ukazonopanduka. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mushonga haugoni kupiwa uri mushonga iubva wataura kuti mushonga wangu waenda wanopandukira kumberi. Mushonga haupandukire kumberi, asi unotopandukira pano pandiri inini, zvekuti unotouya iwewe ndokupa mushonga wakapanduka kudhara, wosumuka iwe wobva waenda kumba kwako nemushonga uchitoziva. Nekuti unonzi urombwa uyaya, ndogara ndakataura kuti urombwa ikosi yakafanana ne nechipurisa kana chisoja kana teaching. Zvino itori kosi inotoitwa kuti unzi wapasa, zvekuti wasvika pakuti wakodzera kuti unzi waakuromba. Nekuti hakuna munhu anorapa anongokwanisa ngokupa mushonga wake kuti enda nawo iwewe, iwe usina mari yawamupa, kana uri weurombwa chaiwo chaiwo. Ndosaka muchizonzwa imwe mishonga yeurombwa ichinzi munhu akaromba mishonga nanhasi asati apedza kubhadhara. Saka kana uchitaura kuti iwe munhu akaromba makore kuma-80 uko, munhu unzi nanhasi asati apedza kubhadhara, iwe ubva wangoti ndangoenda kun'anga ndichida mushonga weziso, ndobva ndanopiwa mushonga weurombwa, aiwa, hazviite, hazviite zvinhu zvakafanana izvozvo. Alright, saka chii chinenge chakaitwa paya paya, sekuru? Chinhu chinoitika ndechekuti kune vake vese vakaromba vese, anotofamba netsoka dzake oenda pane munhu, osvika obva ati, "Ini ndauya ndikuda mushonga wekuti ndiite mari," kana kuti, "Ndikuda mushonga wekuti inini ndirime," kana, "Ndikuda mushonga ine wekuti ndiite zvakati." Apiwa mushonga uya uya, mushonga uyu unobva waenda, ubva wanomushandira zvaari kuda zviya zvaari kumba kwake. Asi anotanga atopinziswa chikoro chekuti mushonga uyu unoda izvi, haudi izvi, unoda izvi, haudi izvi, unoda izvi, izvi haudi izvi, mushonga wandiri kukupawo. Mobvumirana, mukatadza kutowirirana ipapapo, haugoni kuupiwa mushonga iwoyo. Kechipiri, mushonga unonzi weurombwa uya, urombwa uri pamhando nhatu. Pane urombwa hunonzi hwedzinza. Urombwa hunonzi hwedzinza hauna zera. Hunotapukira mukaka kunge chirwere. Unoita zvekutapukira kumukaka chaiko chaiko. Haugoni kungobva kumba kwako iwewe wobva wauya, wobva wati, "Ha, ndangozoromba one day, ndiri kudzokera." Ndati urombwa hutatu. Pane wedzinza. Wedzinza ndo waunogona kutokura nawo. Hauna zera urombwa ihwohwo. Kana mwana ari pamukaka chai chaiye, anogona kutobatira urombwa hwedzinza. Tobva ipapo toenda kune urombwa hunonzi urombwa hwekutenga, hwekuti munhu anotouya obva asvikotenga chi Urombwa. Urombwa hwake, obva aenda kumba kwake neurombwa, obva asvika unogara neurombwa, otanga kuita zvinhu zvake neurombwa hwake. Koita urombwa hwetatu hwekuti unenge warwadziwa, kana kuti watorerwa mukadzi, kana kuti watorerwa munda, kana kuti munhu akuvhara mari fanga seuri kuuya panapa, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvaitika. Ndo urombwa hwokurwadziwa, hwekuti iwewo pamwoyo pako apa unenge warwadziwa, wobva wauya, wobva waita urombwa hwekuita zvekuhaya, zvekuti unoenda nahwo wonoushandisa svondo kana zuva rimwe chete, Wobva wadzoka kana kuti iwe unongouya iwewe, ini ndindoita basa, iwewe chako kungondipa mazita evanhu vauda kuti ndishande navo. Ndo urombwa hwekupedzisira unonzi urombwa hwekuti munhu unenge warwadziwa. Okay. Saka nyaya yeurombwa hwese hwandiri kutaura nezvawo hunokwanisa kupedzwa. Chinozoitika, urombwa kana uchinge wauromba manje, ndopaunotanga kunetsa vana, kutadzisa vanhu kuti varoorwe, kudzingisa vanhu mabasa, kuti munhu haachabati chinhu chinoonekwa. Zvekuti vakawanda vanhu vatinobatsira vanonetswa nenyaya yeurombwa, nekuti basa reurombwa ndo basa rangu inini, nekuti munhu anogona kurombesa hatadze kubvisa urombwa. Saka sekuru, munorombesa here imimi? Ha, kana ukauya wakasimba ka, ndikaona kuti hana yakasimba, aiwa, ndokupa zvaunenge uchida. Ehe, ha, ndokupa zvaunenge uchida, nekuti urombwa, ukauya uchiti uda urombwa iwewe, ndotanga ndatokumbira dzinza rako kuti rinokutendera here kuti urombe. Kune mamwe madzinza ekuti hatombotenderi kuti urombe zvachose. Saka munhu munobva matomutaurira ipapa kuti dzinza rako raramba? Aiwa, rinoramba. Hazviite kuti urombe. Hazvitoite. Ariko madzinza ekutoti munhu anotouya panapa otouya kuti ndoda kuromba, ndotomuudza kuti muzukuru, iwo dzinza rako hariite kuti urombe. Ariko madzinza ekuti anotokurambira kuti aiwa, uyu munhu uyu zvaavinga hazvitoite uyu kuti arombe uyu. Kozoti mamwe madzinza akatongojairana nekutongodeura ropa, ekuti munhu akatongouya panapa, nguva diki diki unenge watopedza kosi yake, munhu akutodzokera kumba kwake. Saka kusiyana kwemizera yeurombwa, nekuti urombwa hune mazera nemazera, haina kufanana. Yakafanana nemadhiraivha kapakambani. Hamungati kambani yese muri madhiraivha yese, kana kuti kamba yese muri madhiraivha mese, kana kuti kamba yese muri kutraffic mese. Aiwa. Alright, tinopambiri nekutenda zvikuru sekuru nekutsanangura kwakanaka. Saka ngatitarisei isisu sekuru, munhu atora urombwa kwaakatora, zvaakumunetsa, munokwanisa here kumubatsira munhu akadai? Ndo basa rangu racho iroro iro. Munhu akanzi ane urombwa hwanetsa, ndinokwanisa kuzvishanda zvinhu izvozvo izvo. Ndosaka muchiona vazukuru vanouya. Inzira yegirazi yandogona kushandisa, inzira dzakasiyana siyana dzandogona kushandisa kugadzisa nyaya yeurombwa, nekuti munhu akaromba haanetsi kushanda naye kana uchiziva zvinoita kuti munhu kuti arombe anenge aita sei, nekuti vese vakaenda kunoromba vese ava, kana vamwe vanenge vachinzwa ndichitaura so, ukasvika pang'anga iwewe, unonzi tora tsvina yepamhanza. Ndo inosanganiswa nemushonga kuti uzonzi waromba iwewe. Ndo panobuda mhinduro yako yekuti dzinza rako rabvuma here kuti urombe, kana kuti iwewe dzinza rako riri kuramba kuti iwe uite sei? Urombe. Urombe. Ndine imwe nyaya ndira kutaura inogara itaurwa nevanhu, kuti vanhu vanotaura kuti munhu akanga aromba chinhu zvaizviya, musi waanofa urombwa hunoendepi? Vakawanda vanhu vasingagoni kupindura, vasina mhinduro yazvo, nekuti vaprofita vanotaura zvavanotaura, dzimwe n'anga dzinotaura zvadzinotaura. Nekuti chinonzi chikwambo, kambotaura pamusoro pechinhu chinonzi chikwambo. Chikwambo igona. Nenyaya yekuti hana yako haina kusimba, kadai ndakuratidza. Ha, yakasimba sekuru, hana. Haiwa. Ah, aiwa, ndinozomhanya sekuru, ndinozotiza. Chinonzi chikwambo, musi waunofa ndo musi wachinofa. Nekuti chinonzi chikwambo wakaita kunge mubatanidzwa weinjini negearbox. Kana ukaita mota yako nyange ikanaka zvinengei, injini pasina gearbox hari drive. Ari drive. Alright. Chikwambo mubatanidzwa wezvinhu zviviri, iwewe nyakuromba wacho nechikwambo, nokuti chinonzi chikwambo, anonzi mukwambo mukuwasha. Mukwambo mukuwasha. Saka ukaona chinzi mumusha mune chikwambo, zvinoreva kuti mune mweya wemunhu asiri wedzinza iroro akapinzwa mudzinza renyu imimi, akatouya semushanya akatsvaga ukama. Ndo chinhu chinonzi chikwambo. Ndo magadzandirwa chikwambo iwayo. Mweya wemunhu uyo watorwa nemweya wemunhu andourayiwa mukati memusha wenyu, ikange yabatanidzwa newe wacho uri kufema, uri kurarama, chaa chinhu chimwe chete manje, kureva kuti ya mota ine injini negearbox. Saka iwewe musi waunonzi wafa iwewe, zvinoreva kuti hakuna chimwe chinhu chinosara chichienderera mberi nekurarama. Musi waunofa ndo pazvinofa. Zvinosara zvinhu zvakafanana nematsvera, mayowera, magondo kwawaturuka. Haa, izvo ndo zvinhu zvinogona kuita sei, ndo zvinhu zvinosara izvozvo. Izvo musi waunofa zvinondosara, zvekuti zvotanga kutonetsa vamwe vanhu mumusha imomomo, kana usina munhu wawazvisiyira. Saka munhu akauya kwandiri achiti pane munhu anetsa nenyaya yeurombwa ari mumusha, ha, izvozvo zvindotozviona kakunge ndo zvakareruka zvacho, nekuti iroro ragara ibasa rangu iroro iro, rekuti munhu akaromba anetsa vanhu mumusha, muri kuda kuti Timuite zvekuti timuite zvekuti anyatsoona kuti urombo hwake hwakakashata. Aiwa, iro rebasa rangu iroro. Alright. Basa rangu iroro. Aiwa, tinotenda zvikuru sekuru nekutsanangura kwakanaka. Right, ndoda kumboti ndimbobva ipapo, tombopinda panyaya yekujusa mamining. Pane pandakambosangana nemi paya paya, pane kakutsanangura kwamakaita, but hamuna kunyatsa kuti de zvakanaka. Kana tichitaura kuti, kana muchitaura imimi kuti munojusa mamaini, ndoda kuti munditsanangudzire kuti zvinofambiswa sei pakujusa mamaini apa. Chinhu chekutanga, kunonzi kujusa, handiona ukatora foni yako isina airtime, ukanotsvaga juice card rako, ukauya naro, handiti? Wauya nejuice card rako iwewe, ukariscratcha, ukajusa foni yako, foni yako inotanga kushanda. Wakufona. Inotanga kufona, inotanga kutaura nevanhu vari kure. Ndizvozvo. Handiti ka? Kunonzi kujusa kuita kuti chinhu changa chisipo chivepo. Ndoshona inoreva kuti kujusa. Chinhu changa chisipo chiite kuti chivepo, ndokunonzi kujusa. Hakuna mukorokoza. Ndafamba mamainzi akawanda muno muZimbabwe, ndajusa mamainzi akawanda. Ndandiri kuMakahaku, kwaMutoko, unonzi kuMakahaku. Ndokuziva ndakajusa mamainzi Mazowei. Ndi ndakajusa gomba raya rekunzi rakazofutsirwa pamazowe apa. Riverside Odds, kunodzika Penhalonga uku zasi, kubva Penhalonga ichiri kushanda kuzasi uku. Ndozivikanwa kudzoka kuenda Kwekwe, Mazowe, Kadoma, pakati pakati panana Kadoma pese ako, kunosvika Bulawayo, Filabusi, Ngangezi, mavhileji 10, kuenda Zvishava nekupota kuenda kuseri uku. Todzika, hakuna kwandisingazive. Chiadzwa iyi kune vanhu vanotouya kunoku kwese muChingome umu. MuChingome mese kwese kudzika uku kumana namakireshi kwese uku. Ndinojusa makomba kuti aputike mari. Saka chinonzi kujusa, haugoni kungobva kumba kwako ubva waenda kugoridhe, ubva wani ndaita mari. Ndaita mari. Hakuna zvakadaro. Okay. Gomba rinotojuswa kana usingadi kufa nenhamo. Gomba rinofanira kujuswa. Saka sekuru, kujusa kwacho pane chinhu chamunomupa here chaanondocherera mugomba? Kuromba here? Zvakamira sei ipapa? Wataura nyaya mbiri. Pane kujusa gomba. Kujusa gomba nekurombera goridhe zvinhu zvakasiyana. Kunonzi kurombera goridhe kuuya pano, ndokupa mushonga wandinokupa nechinhu chandinokupa, woenda nacho chinotogara kumba kwako. Vamwe pavanosvika pakuti panapa vashanda pagomba panapa, mari vaishaya, iwewe yako inenge iripo. Ukasvika iwewe, paunongosvika chete, mari yako iwe inenge iripo. Uchibva unobva nemari yako, uchisvika pawasvika unosvika nemari yako. Ndokunonzi kurombera goridhe. Kujusa gomba kunoda munhu anenge achitori negomba racho. Izvezvi ndokupa mishonga yandinokupa yekuti enda unojusa gomba. Wonojusa gomba rako. Wajusa gomba rako, ndogona kujusa kubva kusembo kuenda kubhandi, kuenda kumari yacho, nekuti kunonzi kujusa haushandi nemabhandi ari pasa. Haushandi nemasembo ari pasi apa. Anotanga kuita kugadzirwa masembo, kugadzirira bhandi, kugadzirira mari yacho. Ndokunonzi kujusa goridhe ikokoko. Ndokona kujusa mapoketi poketi ari panonzi mapoketi poketi, so anojuswa kugoridhe. Ehe. Aiwa, tinotenda zvikuru sekuru nekutsanangura kwakanaka. Tinodayira kuti mhuri yeZimbabwe vakadengezera wari kuzvinzwa kuti sekuru wanobata basa. Right, sekuru, tiri ipapo, ndeapi zvakare mamwe matambudziko amunokwanisa kunge muchibatsira kune vazukuru venyu wari kunze uku? Nekuti tikatarisa iko zvino izvi, tinoona kuti mudzimba chaimo muri kunetsa, mumabasa muri kunetsa. Mumwe munhu anogona kunge ane munyama waakapiwa kuda kuti atore kana vhisa chairo chairo, rinomutambudza, asi zvimwe zvinhu zvese ainazvo. Ipapapo panyaya yezvinonetsa mudzimba, ndinayo mishonga inoshedza munhu akaenda, yekuti kana murume akatiza, akapomoka, akaenda kwaakaenda, ndikakupa mushonga wandokupa uyu uri umumu, ndikakupa mushonga uyu, ukamona mudzanga, ukaputa so uchifurudzira muhembe yaunenge wakapfeka, kana murume anga atiza akaenda kwaakaenda, ukangofuridza hutsi, ndo mishonga yenzi nevakuru vakare munhu azunzirwa zambia. Anenge asina kuzunzirwa zambia, asi kuti anenge afuridzirwa mushonga muhembe. Saka ukafuridzira mushonga muhembe iwo, ukauzunza-zunza uri muhembe muya muya, munhu kana anga ari kwaanga ari kuya kuya, hana inorova zvekuti anongoita kunge munhu afonerwa. Ndinayo mushonga yekuti munhu akanzi akatiza akaenda, kana kuti akatiza mukadzi, kana kuti akatiza murume, kana kuti kune kwaakaenda, ndinayo mishonga yandonyatsotoziva kuti ndikakushandisira, kunyange wakatiza murume unodzoka chete, kunyange wakatiza mukadzi unodzoka chete. Saka nyaya yemudzimba iyi Imba yega inoda kusimbiswa ka. Ichokwadi. Murume asi kungosiya kuti haa ndinaye uyo arapa. Kana kuti haa mukadzi ndinaye haa uyo arapa. Ndipo paunosonzwa munhu achiti akahurirwa nemukadzi ndobva azviuraya. Inyaya yekuti anenge akangogara achingoti haa mukadzi wangu uyo arapa uyu. Haa uyu murume wangu arapa pa. Dzimba dzinotofambirwa muchiri pamwe chete. Aiwa, haa ndinotenda sekuru. Haa iyo yeku yeku yekubvunza zvikwereti iyo handicha handichaibate hangu nhasi toziva kuti aiwa sekuru Aiwa, Hungwe wanotuma. Haa sekuru. Idzenyuchi dzakaungana Haa dziri musadaro. Dzakazorora. Musadaro zvesekuru. Dzakazorora dzida kutoenda kubasa kunoona kuti ndepapi pada kusvikiwa. Dzakaungana dzakazorora nyuchi. Ah. Ndakutotya manje sekuru dzinondiri dzinondirova. Ah, kana, kana usina chikwereti nemunhu aiwa. Oh. Dzinoenda kundobvunza chikwereti. Dzinosvika chete dzobvunza kuti mati todii nemari iya. Alright. Ehe. Chimbonditsanangurirawo sekuru padiki. Pane vamwe vanhu ndakambonzwa muchitaura nyaya yembereko. Ehe. Muchiti imi munokwanisa kubatsira munhu asingaite mwana. Eh, hakuna munhu anonzi aite mwana. Ehe. Ah, hakuna munhu akadaro. Alright. Kunyange zvikanzi chii chakaitika kuzvipatara kunotaurwa nzira dzakawanda wanda dzinotadzisa kuti munhu anzi aite mwana. Ndizvozvo. Vamwe vazoti he machubhu azoti, mumwe azoti he chubhu imwe chete yakazovhara, mumwe ozoti chino chino. Hakuna zvinhu zvakadaro pano. Mishonga yandinayo yekuuchika ndine mishonga yandinayo panapa. Mishonga iyi ndeyekuti mukauya muri vaviri murume nemukadzi mbereko yanetsa. Ndokubikirai porridge inini mbune inenge ine huni nhatu. Porridge iyoyo imwe huni yekutanga tinoshedza zita remwana asipo. Alright. Imwe huni toshedza zita rababa. Imwe huni toshedza zita raamai. Tovesa moto nehuni nhatu dzedzo. Dzonetsa kubata. Asi dzikange dzabata porridge iyoyo ikaibva. Ndozokuti chiendai muchinopota muchibika uyu uyu mushonga uyu. Right. Mukanoubikira maakumba kwenyu mushonga iwoyoyo. Haa ipapa apo ndokuudzai kuti musi wamuti muri kudzoka kureview mofanira kuva nepregnant test. Aiwa tinotenda zvikuru. Right mhuri yeZimbabwe ndinodaira kuti muri kuzvinzwa. Ndinawo panapa sekuru Hungwe. Nhasi ndasvika padare ravo. Vanenge vachida kuvabata Ndofunga kuti makasununguka kuvabata. Ndinodaira kuti patiri kuita hurukuro navo, mukatarisawo pascreen ipapo munoona nhamba dzinenge dziri kufamba ipapo. Munokwanisa kuvabata muchitaura navo. Sekuru tine dambudziko rakadai rakadai. Panenge ndiri kuda kunzwa sekuru ndisati ndabva panapa ndepekuti honai kune vamwe vazukuru venyu vari kunze kwenyika. Kwozoita vamwe vari muno. Munokwanisa here kuvabatsira vazukuru vari kunze ava? Ndinobatsira. Ndikaona kuti nyaya yako iyo haigadzirike muno mudare ndinotumidzira mishonga Alright. inosvika kwaunenge uri ikoko. Okay. Ndine vazukuru vari kunana China, kunana UK, kunana Australia, munana South Africa, Botswana, Namibia, Mozambique. Ndine vazukuru vari ikoko. Alright. Ndinotumidzira mishonga inotoenda. Alright. Zvekuti mishonga yako inotosvika. Okay. Ndikatarisa dambudziko rako naona dambudziko rako roda mishonga uyu neuyu neuyu neuyu. Ndinobva ndakurongedzera pasuru yako. Alright. Unoona pasuru yako yasvika. Okay. Ehe, pasuru yako inosvika zvekuti hakuna munhu wandoti andibatsire. Asi ukanzwa ndati huya kuno. Haa nyaya yako yakuda kuti utouya kuno. Alright. Pane zvinhu zvinenge zviri kuitika. Zvinenge zvinoda kugadzirwa paground. Zvinenge zvinoda kugadzirwa panzvimbo. Ukanzwa ndakuti huya kuno. Asi ukaona ndati nyaya yako ndogona kuita pafoni. Haa vakawanda vandabatsira vari kunze. Uya makore. Aiwa. Ndichibatsira vanhu vari kunze zvakanyanyisa zvekuti harisisiri dambudziko iroro iro. Alright. Ehe. Aiwa tinopambiri nekutenda sekuru. Mungave here mune mamwe mashoko amuri kuda kutaura ndisati ndabva pano? Mashoko angu inini hachinje pese pandinotaura ndogara ndichitaura. Ndofunga sekuru Hungwe ndini muri kuona. Ndanyatsobvisa heti kudai so. Chokwadi. Kuti ndanyatsoona kuti sekuru Hungwe ndevapi? Ndeyawa. Ndeava ava nekuti vamwe vana sekuru Hungwe vasiri inini, inini handivazive. Zviri nani kuti ufone kana nevideo call chai chaiyo. Sekuru ndoda kuona face yenyu kuti ndimi here. Wandakaona. Vakawanda vanhu vanotaura kuti ah ndini sekuru Hungwe, ndini nhingi, ndini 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 nhingi. Ipapa ndiri kutaura kuti inini Inini nhamba dzangu hadzichinje. Nhamba dzangu ndidzodzo dzandoshandisa kwemakore ndichingoshandisa nhamba dzangu idzodzo idzo. Saka ndoti inini munondibata panhamba dzangu idzodzo idzo. Usasaririre uine dambudziko. Hakuna dambudziko risingapere. Ichokwadi. Hakuna dambudziko risingapere. Inini zvandinoita manje zvekuti ndikaona kuti zvinhu zvako izvi zvinoda chipostori, ndinokurifeya kune vamwe. Alright. Vanoenda zvechipostori ichocho. Okay. Ndokuti vati enda ikoko. Kana zvichida chivanhu ndobva ndaita zvechivanhu. Zvechivanhu pano. Alright. Ehe. Aiwa tinopa mbiri nekutenda zvikuru. Right mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa sekuru Hungwe wachitsinhira watsinhirazve kuti weduwe musachengete matambudziko mumba. Ndo kubasa kwavo ndozvavanogona. Huyai nemutoro venyu mubatsirwe nasekuru Hungwe. Thank you very much.